Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Ndofunga pane nhau yatakambokwigirai yemudzimai akanga akazvimba dumbu asi nyaya yacho takati aiwa regai tigodzoka Apostle tigonzwisisa kubva kwamuri kuti nyaya iyi yakatanga sei uye mudare zvakamira zvakamira sei. Sikati aiwa nhasi regai tiende kwa Apostle Monalita tinonzwisisa zvakare pamusoro penhau iyoyo kuti mudzimai uyu kuroiwa here, kushereketerwa here, chingava chii chakaitika kana kuti chirwere chingada madhokotera kana kuti aiwa zvese zvinoda paApostle Monalita. Saka tati aiwa regai tuye tinzwisise pamusoro penhau iyi kuti zvakanatsomira sei. Mamukase Apostle ine kunokundamuka hangu zvakanaka. Mama ndine kuroto kwandaita mukati mezuva ranhasi. Ndaita sekunge munhu ashanya kumusha kwedu, but pandasvikira pakaita sekunge pamashops. But pandasvika ipapo ndaita sekunge munhu anzwa kuda kuzvibatsira pandata ndiende mutoileti. Saka pandaenda mutoileti ndanzwa sekunge kusikarudzi kwangu nechinjuruda kubuda. But pandanogara patoilet seat ndamanikidzira zvezvekuti chinhu chichibude but chasingabude. Asi nazobatwa nekuti rega ndiise ruoko rwangu kuzasi ndione kuti chii chinhu chiri kuda kubuda. But ndabata nichinzwa sekunge bhonzo. But pandabata ndibva ndatoti rega ndidhonze chinhu. Saka pandadhonza zvine simba ndaona mukati memaoko angu ndichibata like anenge mazino. Pandaisa kuruoko rwangu rwekuleft ndichinyatsotarisa kuti ndizvo here zvandikuona. For sure ndaona anga ari mazino ari 3, 2 anga ari mahombe then nekadiki. Saka zvinhu zvekuti zvandinetsa patime yacho ndanichishushikana kuti but inini kusikarudzi kwangu kubuda mazino sei. Saka pabva pauya mumwe mukadzi uyu ndobva kutonditi iwe buda iwe ndoda kushandisa toilet. Saka pandasimuka paendo pandaita senge ndaenda kuleft side but papa achitange panenge pane kabathroom pandanomira ipapo chibva ndatotanga kutarisa kuti ndizvo here zvandiri kutonyatsoona. For sure ndaona anga atitori mazino 3, 2 mahombe nekadiki. Saka ndaramba nchikonetsekana ndakangomira ipapo ndobva ndatongopepuka. Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth wakadi. Aiwa ndiri nani yakadi mabasa aMwari nevadzimu. Aiwa ari kufamba zvakanaka. Naika. Aiwa tinotenda Mwari. Apostle ndofunga tine nhau yatakanzwa yemudzimai uya akanga akazvimba dumbu. Nyaya yavo yakanyatsofamba sei mama vai? Right. Nyaya yacho yakati rebe ndichangoikata. Vanotiwo vabereki vavo vakarambana. Okay. Nekuda kwagogo wacho. Nenyaya yekuti gogo wacho vane mukadzi wavaida kuti atorwe nababa wacho. Saka vanenge vakashandisa mishonga here zvekuti maparents ake varambane nekuti hanzi mukadzi waitogara kumusha. So iye pakurambana kwakaita vabereki iye akabva anzi chienda kumusha unogara nagogo. Saka achigara kumusha nagogo stepmother vakazobva vachitoroorwa vabva vazogara pamusha futi apa panga pana vamwene. Saka anoti iye mukukura kudaro ari musikana ari kuprimary aiona kuwirirana kwaita gogo nastepmother stereki. Saka ari kuti manheru ega kuma7 pane zvavaimuti aite kuti bata chinhu ichi. But iye aita sei airamba. But kana aramba manje vaimurova zvekutonyatsotomurova zviya. Saka ari kuti pamwe pacho ndairariswa panze ndodirwa mvura inotonhora ndorariswa panze, things like that. Saka hanzi vaingoramba vachitry zviya zvekuda kumubatisa zvimakalabashi zvavaida kumuti aite sei abate, but aita sei airamba.
saka ari kuti aitogonawo kuchikoro chaizvo but paakazonzi prefect hanzi wakapopota kutorohwa kunzi hanzi wabvumirei kuita prefect achirohwa nagogo avo nastep mother. Saka ari kuti azowe akuenda form 1 akabhatiza pamusha ndobva angouya kuno kuHarare kutsvaga basa. Saka paform 2 ari kuti nokuti aenda kunight school paform 2 akazobva amitiswa. Saka amitiswa ari form 2 abva azobva pabasa paaishanda paya then ndobva azotorwawo nevamwe vanhu vakamutora wekuchechi waigara naye achirera mwana wake. But zvinhu zvaimutambudza ndezvekuti airota manje gogo vaya nastep mother vachimuinga kuhope kumuti wewe wakaramba kuita bere redu. Saka hanzi waitomuruwa neshamo kuhope. Saka ari kuti ndakambotraya kuti nditaurire avo vaigara navo vaimuchengetawo wekuchechi but sevanhu vokuti havanamatiri chechi idzodzidza kuti hadzinamatiri vanhu chichi ku7th day vakangomuti iwo ingonamata vaingoti ngatinamatei asi zvairamba zvichiuya like achiona gogo ivavo nastep mother vachiuya kuhope dzaka vachiti wakaramba iwewe kuita bere redu. Saka vomurova kuhope ikoko. Saka pamwe pacho hanzi vaiuya nechikafu kuhope vachimupa nyama chichi vachimuti idya. Saka kuti pamwe pacho airamba pamwe aibvuma aidya. So nekuzofambawo kwenguva ndopaanotichi mwana wake akurawo zvokuti akuenda kuchikoro akazobva paaichengetwa paipai nevanhu vekuchechi awanawo pamwe paaitengesa mushopu yemunhu. Saka ndobva anga akuzvilojerawo rumu yake. But ari kuti chinhu chaimunetsa ndechekuti kana kupfimbwa aisapfimbwa. Saka aizvibvunza kuti nyaya yekuti here akaita mwana 1 ndo ingaita kuti atadze kupfimbwa but achiri mudiki. Saka zvaimunetsawo kuti aigona kuona vanhu vane vana 3 vachiti this is my second marriage kana this is my third marriage akatoroorwa zvakanaka. Saka ari kuti hope dzairamba dzichiuya dzana gogo vaya kuzopedza kwakutoya zvemaspiritual husband chaiko zvaitomuita futi mukadzi zopedzera kurota hope dzinongotyisa chii zvasinganzwisisi. Saka kuzokurawo achidaro akazoenda kusouth awanawo basa kusouth ikoko. Saka aingoshandawo kusouth ikoko kuchichi but nyaya yekudyiswa yakaramba ichiita sei ichingoitika muupenyu hwake. Kudyiswa kushandiswa nezvikwambo usiku varume veusiku ivava vachimuita mukadzi things like that. Pamwe pacho anongorota achimhanyiswa nevanhu vakapfeka zveblack. Saka kuzosvika manje akatanga kunzwa mudumbu muchimutambudza mudumbu muchimunetsa chichichi kuzopedzera kuona dumbu riya raakukura. Abva anga akuenda kumadoctors chichi achitwa masikana achitwase vachingoti havasi kuona problem havasi kuona problem. Aingopiwawo medication nje yekungoti paaiti ndiri kufila madiscomforts chichi wongomupawo medication yawamupa but zvaisashanda. Then she tried kumboendawo kusouth ikoko kuvanhu vanonamatira ndo pavaimuudza kuti iwewe chitori chinhu chiri mudumbu mako zvekuti dumbu riya rakaramba richikura vanhu vanga vakutofunga kuti ane nhumbu. Even paakasvika pano ndaitoti munhu uya kana kuti ari kuma7 months pregnant but pakuzoona mudarire mweya manje kuti munhu haana nhumbu ndo paakazotsanangura nyaya dzake idzodzidzi kuti ndo zvakaitika paupenyu hwake. Saka ndokuzotanga kumubatsira kwandakaita but deliverance yake yakauya through kuti iye akarota like
achibuditsa mazino kuti munhu ari kuzvara kugive birth, but pakugive birth paipa akaona achibuditsa mazino ndo akabuda. Anzi mazino 3 here 2 3 akabuditsa. Saka ndo deliverance yaakawana ndokutosunungurwa kwaakatoitwa, ndo pakatoona dumbu richitoserera, ndokuzopawo testimony kwake ikoko kwaaita. Apostle, ndofunga vanhu vazhinji vanotambudzwa kana kuti vanonetseka nenhau dzekurara vachidyiswa usiku. Mwanogona kuti mungachidza kuti ndakarara ndichidya, pano mukamakuseni atotiwanise kudya, ndingati kuti moyo wangu wakamira kana kuti dumbu rangu rakafufutika. Zvinonyatsofamba sei Apostle? Zvetinorota zvezviri zvine zvichiitika here kana kuti? Zvinenge zvichitoitika Elizabeth zviya. Zvine zvichitoitika, pane chiroyi chikuru chinenge chitondosaka zvichinzi ukaona warota uchidyiswa ibva wamuka, tora mvura yako, handiti woisa tumatombo twekosalt, handiti namata nazvo usati wadya chimwe chinhu, wonamata nazvo kuti ndiri kufumurisa chese chiroyi chaitwa pausiku ndakarara, zvandadyiswa zvatumirwa, handiti ngazvibva zvaparara ngazvibude. Wobva watonwa mvura iyo. Vanhu vakawanda vane problem yekuti anorota pedzodzodzi kana kutongotaura kuti mufunge ndarota nhai ndichitodyiswa, but hatori action yekuti zvinhu zvinofanirwa kubva zvatobuda zvaitika, ende wapedza kutonamata kunwa mvura iyoyo ine salt kana kuti mukaka chaiwo, unogona kudziisa fresh milk yako woisa tusalt, handiti wobva wanamata nemukaka wako wobva wanwa, and then wobva watotora salt yako, munhu ugara nekosalt mumba kana si salt, wobva watora kosalt yako woisa mubucket, woisa mvura yako, ibva wastima mvura yako yaboila yai, stima uchinamata uchipopotera mweya uya zvaitwa pausiku wakarara, then wobva wageza miri wako watofumura, handiti uchiramba mweya wokudyiswa. Then manheru futi kana uchiona kuti une problem iyoyo, because pane vamwe vanhu vane problem idzodzo like every day, anenge achingodyiswa chete. Saka namata futi stereki usati warara, handiti then wochuwa garlic, unongotora clove garlic yako wobva wanamata nayo uchiramba mweya wokudyiswa iwoyo, wobva waita sei wongochuwa wotonwa mvura yokurara, unozoona zvinhu zvezve uchitokunda zvisingachaitiki. Yes. Ndofunga Apostle, pane nyaya setestimony iyi yekuti stepmother vanouya votanga kuwirirana amweni, pamwe pacho tingati genuine love here kana kuti pane pavanenge vachikonectana vari vaviri. Kazhinji ukangoona vamwene vari kuramba mukadzi mumwe auya, handiti adikwa nemwana wavo, woti kwete pane uyu, handiti ndiye anotoita zvakadai zvakadai, ibva waziva kuti waona kuti uyo haasi kubvuma midzimu yake namwari wake havasi kubvuma zvavari kuda kumuita, kuti wangu wachibuda wese. But Apostle, poitwa sei sevana vanenge vachikura nemastepmothers, mastepfathers ishoma kuziva kuti mwana anoshungudzwa nastepfather, asi mastepmothers chii Apostle chine munhukadzi chinoita kuti asakwanise kungogamuchira kuti murume wangu akaita mumwe mwana kana kuti ndakasvika mwana uyo aripo, wototanga kumonesa chitsvuku, vanoona chitsvuku kavana ichokwadi. Right. Nyaya inoitika ndeyekudai, so pane masituation mamwe aripo true Elizabeth. Tomboti senge uyu ndakamubvunza kuti iwe waimboenda here kuna mai wako, akatoti kana inini mama wangu akabva watoroorwa nemumwe murume, saka waitoita zvezvo kuti kana ndatouya kuholiday, handiti kuna baba kuHarare, handiti iwo ndopo waikwanisa kutoti wotoudza baba wangu kuti ndaikumbirawo kuti mwana wangu adini. Saka hanzi waitongonditora nguva diki vane murume wavo, tongoenda kana kuti kunodyiwawo chikafu kana chii hanzi ndaingoswera nawo one day, haasi munhu wekuti ndainogara navo kana kuti kuita sei, handiti kozoita zvimwe zvokuti ndistepmother wapiwa mwana akura, handiti mwana atokura uyu ende mai pamwe vangorambwa, handiti ka pamwe warambirwawo mabasa avo, ende kuna namai kuti pamwe ndiye anenge aramba murume,
uchizoona kuti ndakaita mistake ndiri kuda murume uya back handiti. Saka kuna na mai vanoshandisa vana kuti varoye mastep mother. Saka step mother anogona kuzviona kuti mwana uyu hondo yanda akutorwa hondo ya mai wake, mwana uyu haasi kundida. Saka step mother vanogona kuratidza kuti aiwaka iwe wakurwa hondo ya mai vako na baba wako, inini handina kurambisa mai wako, handiti ndakaona kana kuti warambana. Saka iwe wakushandiswa kuda kundiroya. Saka by so doing unogona kuona kuti step mother vanogona kuda kuchengetedza upenyu hwako. Vanogona kutaurira murume kuti ina handikwanisi kugara nemwana, mwana ngaaende kuna mai vake, tomuchengeta ari kupi, ari kuna mai vake. Tozoti pane vamwe mastep mother zvinongofanana nemastep father variko vanopretenda kunge vanoda vana vemukadzi ivo vasingadi. Handiti unozongozviona nekuita, unozongozviona nemabasa, unozongozviona nematauriro kuti munhuka anoti anoda vana vangu anonyeba. You see things like that. Pozoita pamwe pokuti ndi step mother handiti unogona kuona kuti uyu hungori hutsinyi hwekuti aringoti haasi mwana wangu. Mwana uyu anenge ari mwana mudiki, very innocent, anovada samama wake chaizvo, hapana paari kubuda achienda kuna mai wake. Handiti uwo hwaahutsinyi. Wongoona munhu ari kushungurudza mwana akadaro anopiwa chikafu chakasiyana nechevana wastep mother. Hembe anotengerwa zvakatosiyana. Yosi hwaahutsinye, hwatoo hutsinye hunenge huri mumunhu. Yes. Iwo madzimai Apostle vari kuenda kunoroorwa. Vunga recently tatine nyaya yemusikana anga achitenderera kuma social media akasiya uraya mwana kuti anoroorwa new boyfriend. Chichikuitika Apostle iko zvino vanhu havachakwanisi here kuenda nevana vavo. Taiziva kuti kudhara mai pane mai ndo pane mwana kusvika mheno wakura, mazuva ndo patakuti hedu kusvika ane 18 years. Chii Apostle chakuitika pamadzimai emazuva ano kuti vakangonzwa marriage, new marriage, potential, hanzi potential husband, vana vakutosiya kana kusira mbuya kana kusira tete kana kusira mastep mother wayo ivo voenda. Chii Apostle chiri kuitika pamadzimai emazuva ano? Right. Zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi. Zvinhu zvakatanga kudhara. Asi kuti zvanga zvisinawo zvazvo kuwanda, but zvakatanga kudhara kuti munhu aifunga kuti ndikaudza murume chokwadi uyu kuti ndine vana kana ndine mwana pamwe haazondidi pamwe haazondiroori. Saka kudhara taiona kuti vainyeba, vaisauraya zvavo. Agona nyamba kuti vana vehanzvadzi yangu yakasheka kana kuti vana vasisi wangu wakaita sei wakasheka. Ndine incident yakaitika yandinotonyatsoziva kuti munhu akatoroorwa aine vana 4. Handiti aine vana 4 haana kutomboudza murume kuti inini ndo. Handiti and hanzi hameno mushonga waakashandisa wekutaitena kunhengo uku. Handiti saka hanzi ataitena kunhengo akataimira akuda kutanga period ndokubva anosangana nemurume aida kumuroora. Handiti saka hanzi pakatoitika to blood kuti murume akatobelieve kuti zvesure because that woman was 29 but anga atozvara vana. Handiti akakurumidza kuroorwa zvekuma bhozi ainzi akaroorwa ne18 here 18 years vakurumidza, but anga ane vana 2 with the different fathers. Then futi vamwe 2 wonge wariwe madifferent fathers. Saka ningirikini zvaakaita ndezvekuti at 30 ndo paakaona murume. Handiti so murume anga achangotobva kuhondo as a soldier. Saka akazvidza kuti handawanawo baby riri kutoti inini I am virgin. Handiti saka enda akabhiliva nezvaakaona pavakasangana pabonde. Tafamba zvakaitika paya vana vari kukura kawo anga ane vasikana 3 1 mukomana. Handiti vana vari kuita sei vari kukura
vana varida kupota vachinoonawo mama handiti kumba right vana vainzi vana vehanzvadzi handiti saka vanga vari vana mainini ka vana vehanzvadzi yangu yakashayika taimu yehondo chichichichi zvakazodai saka murume kwaitambwa chimarama handiko zvino ndosaka chaakurambidzwa kuti yaabuse handiti right murume ari kutamba namainini chiramo chiya handiti abva ati dzvi zamurani ramainini mainini ndokuti dedi muri dedi wangu imimi zvikanzi wati kudii zvikanzi andi muri murume wamama wangu hazviiti kuti mundibate mazama angu ndopakafira nyaya ndokubva murume akati uya pano handiti abva atora mwana kusaidi mainini vaya vanga vato muma 19 years imo handiti mwana wewe kanzi uya pano uri kuti kuti zvikanzi ndi mamongo ndimamongo zvikanzi titori 4 inini nditori number chi ndini number 2 first born uya ndiye akatoroorwa recently ende ngatoroorwawo zvishuwa ndo paya nyaya vanhu vanetsana mumba paya zvikanzi akanganisa kutaura azodii nyaya yabva yasvika kuhama dzemukadzi handiti ndudzi chokwadi ndobva mai muchembere akabereka mwana wakanga vachiripo vari vapenyu ndokubva wati ini ndaifunga kuti mwana wangu akataura nekuti takanga tati ataure pekutanga usati wauya kuzorora kana kuti musi wemaroro but iye akaramba musi wemaroro tati totaura isusu akaramba akati munondirambanisa nechi nemurume saka taitofunga kuti akataura kuti iye ndinoziva nzira dzangu dzendichamuudza nadzo saka takafunga kuti akatotaura but zvisinei sezvo zvabuda nenzira iyoyo ndo nyaya iripo zvikanzi kozva ndakamuona ari virgin one zvikanzi aiwa pana virgin apa pane mishonga yaakaita sei yaakashandisa hapana virgin ndokuchizonzi taura kuti wakaita sei kuti pabude turopa pazodi ndopaakataura kuti ainini ndakashandisa mushonga unotaitena wakazodai saka munhu akandipa akati unotaimira kana waakuda kupinda paunoona kuti wakutotanga paya tubleeding tuchiri tushoma ndopo unomeka sure kuti wasangana nechi ubva wasangana nemukomana wako saka ndo zvandakaita emi vanhu vese vakapererwa but murume semunhu aida hake munhu wake nokuti anga akamboroorawo asati aenda kuhondo handiti akangoti mukadzi wangu ndinomudasi zvinhu zvaakaita zvakaipa handiti ende zvishuwa nyaya dzakazongogadziriswawo pachikurumidza kuti vanhu vekudhara nyaya dzaigadzirisika zvakanaka saka asina nhasi havo wakachembedzana varipi vari vese but iye akuitika mazuva ano ekuti munhu anotouraya ikoko kudhara anga ari kuma 1 zveshuwa kuti munhu aigona kutoti ndawana mukomana inapa ndine mwana hanzi waitomonya woisa matombo unokanda kurwisa handiti saka izvizvi inyaya ndingati yekusaita sei ndosaka tiri kukurudzira kuti vakadzi o vasikana you have to empower yourself first nekuti kana uchizvichengeta uchizvishandira uchizvichengeta haukomiti that crime nekuda kwemumwe munhu in the name of uri kuda kuroorwa haufi wakaita zvinhu zvakadaro handiti but nyaya dzekupererwa dziya dzinoita kuti uite that shallow mind yekuti uuraye mwana wako nenyaya yekuti uri kuda kufadza murume ari kuda kukuroora ende ndo panobva pangobatika kuti
wagara uri munhu asiri ndingati asiri chi truth to yourself. Handiti uri munhu agara ari munhu wemanyepo. Haudi kufira chokwadi kuti inini kana chokwadi ichi chindiuraisa hangu ngachindiuraise ndataura chokwadi. Kana chokwadi ichi mukomana uyu murume uyu whatever kana ari kundirambira kuti inini ndine vana ngaandirambe. Ndosaka muri kuona kuti zvinezvi tine nyaya dzekuti kune vanhu vari kuita kunge mazichembere vari vana vadiki. Nenyaya yekuti nhumbu dzanzwa nekubviswa. Nenyaya yekuti arida kungoramba achizviti handina mwana kune varume. Handina mwana. Munhu achitochembera. Achibvisa nhumbu. Inga varume ava kana vane vana vanobuda pachena vana. Kuti aiwa ndine vana 10. But iwewe semunhu kadzi uri kuti mwana 1 uri kufunga kutouraya mwana iyi. Tibeta ndura kana kuda kunyepa kuti havana vasisi wangu wakashaika chi. That is very bad. Chinhu chekutanga uchionana nemunhu wako kana achikuda pachokwadi. Mudzi chokwadi chese. Ndine mwana, ndine vana. Unoziva kuti Elizabeth nyaya yorutore kuno umwe akatoroorwa vakanga wabviswa zvibereko sisi nemunin'ina. Handiti vakanga vakakurira mumapurazi. Saka mumapurazi maimwe vaingorara nevarume vachiri vadiki. Then zvibereko vaita siki. Ndingati inonzi chi STI. Waita STI. Handiti vakanonoka kurapwa. Vanonoka kurapwa wakatozotonorapwa zvibereko zvaakutonhuhwa izvi discharge yavaibuditsa yaakunhuhwa. Handiti ndo pavakatononzi hapachina treatment zvibereko zvadyiwa izvi. Handiti neinfection. Saka zvatowo zvekutobvisa ndokubva waoparetwa wachibviswa chi wachibviswa zvibereko sisi nemunin'ina. Wabviswa zvibereko sisi nemunin'ina apa wachiri vadiki. Wamuma20s akatanga kuroorwa ndisisi. Sisi wakaona mukomana wavo vari kubotswa noko achishanda zvemumba izvi mabasa emumba vane munin'ina wavo ikoko. Wawana murume wavo zvakanaka anganga atodhivhosawo zvake. Anga ari kuma30 murume pandakawaziwa time iyoyo anga ari kuma35 murume. Then mukadzi uyu anga ane 26 yes right. Haana kutaurira murume kuti ina ndisina chibereko. Ndakatooparetwa. Handiti zvese handisina. Ndokubva angotonoroorwa kunobvisirwa zvakanaka. Murume wacho aibva anzi kumarondero. Anobvisirwa zvakanaka adi right. Nyaya yembereko yakachitanga kunetsa. Handiti wari kumbofamba vanenge vachinyeberwa kuroyiwa makazodai makadai right. Wazonzwawo nezvangu ndiri kumbotswa nako. Handiti wanzwa nezvangu vauya. Murume uyu ndiye akanga atonzwawo nezvangu nevamwe vanhu vandakato wakanga vasinawo mbereko chichi vakanga vaane vana. Ndokubva wauya tatenderera tadai. Saka inini normally ndinoti kana ndichibatsira vakadzi vaya vari barren pane zvandinoudzwa nemweya kuti uyu mutarise kuti chibereko chake chiripo here, chakagara here zvakanaka, chine muromo here, nokuti kune vamwe wokuti zvibereko zvavo zvinenge zvisina muromo. Saka tinokumbira manje ngirozi dziya dzinovhurawo zvibereko ndoshandisa olive oil. Handiti tovhura ndongoita 3 days dzekunamata naye achiuya ndopfeka magloves angu ndichishandisa olive oil. Unotochinzwa kuti muromo wechibereko watopo. Handiti then munhu akutonobata pamiri. Saka ndakabva ndanzi nemweya tarisa chibereko. Masurgical gloves angu ndabva ndati
mudzimai wenyu ngaauye kunoku. Auya paya murumu yandaitarisira vakadzi kunodai. Ndikati naimi mune chibereko operation yemunayo ndei. Zvikanzi ende operation yamunoona kuti operation yekuitwa uchiri mudiki. Akaitwa iya yepasi apa kudai. Saka yange isingatombooneki zvezvo zvekudaro. Zvototi murume uyu haana kutombo zviona. Ningirikini ndokubva ndati operation yemunayo ndei. Ndairwadziwa nemudumbu chichi aida kutonyebera inini. Ndikati no. Muchine chibereko here. Apa fungai kuti munhu aitotenga mapedzi every month. Achitenga mapedzi otombonyebera murume taiwa hatisi kusangana pabonde ndatotanga period. Achinyeba pamupacha aitotenga liver ozorera ropa repaliver ri kuda kubhilivhisa murume kuti ari kupinda kuperiod. Saka ndopandakati taurai chokwadi. Ndopakandiudza akati munhu waMwari handidi kunyeberai. Takabviswa zvibereko nemunin'ina wangu uya wandirotoya naye. Takaita infection, takaita STI. Saka takanonoka kuirapwa. Patakazoenda kuchipatara zvibereko zvanga zvaora. Saka ndokubva takatongonzi takatiitwa zvema-emergency op. Saka manje wakadii kutaurira murume. Ndaida kuroorwa, ndaida kuzodini. Apa chifunga kuti anga akutovakirwa kubhinduroko. Bhozi ivo vaibva kushamba, mukadzi waiti aibva kushamba. Ndikati manje inazvo handikwanisi kuti nditaurire kamurumoko. Ina handidi kuparadzanisa dzimba dzevanhu. But please find it in your heart kuti ungomutaurire chokwadi. Sezvo ane vana vake 2. Muudze chokwadi. Anogona kungoti ngatichengete vana varipa. Handiti muudze chokwadi. Zvikanzi achiri mudiki 35 years anogona kunge achiri kuda vana because achiri mudiki murume. Ndikati muudze chokwadi. Saka akazondiudza I think kwakanga kwatopera gore akangoshinga chete. Aida kuti munhu avakeko. Kwatopera gore nehafu ndobva azondiudza kuti ndakazomuudza murume wangu chichi. Bhosi nezvandakangoita ndaona kuti ndizvozvo. Ndakangozoudza murume ndikati no. Problem yawo iri kutomboda kuti murambe muchibata munamato. Havabati mwana iko zvinizvi. Zvichazouyawo hazvo asi not now. Ndozvandakaita. Saka paakazongozotaurawo zvakakati ndosaka so paipai wakawanzwa vachiti. Ndakanga ndichiri kunzi pastor by that time. Ndo zvacho asi imba yawo yakazongomira. Nanhasi vakatongozochengeta vanavo wemurume iyeye tu. Handiti vanopota vachindifonera zvavachondiudza kutoti vana vedu vakuAustralia, vana vedu zvakadai. But chokwadi chinenge chakanaka. Chinhu chaunogona kufunga kuti chinogona kukurambisa kana chinogona kudii, chinotosimbisa rudo rwenyu. Nekuti murume anoona kuti iwewe uri mukadzi anotaura chokwadi, uri mukadzi anoda zvinhu zviri straight muupenyu hwako. Hauna chamuhwande chaunoda mukati mekurarama. Yes. Apostle, ipapo pakubudirira pachena. Ndofunga sekutaura kwamaita mukati akatozotaura hake papaya. Vemazuva ano varutya kuti munhu anoenda. Ndo yandataura ka. Chouri kutyira inyaya yeapa. Kuda kuchengetwa. Kuda kuchengetwa ndozvouri kutyira. Kuti anoenda. Ndozoshaya zvese izvi. Mari dzese dzandiri kupiwa idzi. Zvese zvandiri kuitirwa izvi. Saka inini beta ndiite sei ndiuraye. Uchizvishandira uchiwanawo kadhola kako uchidi. Haumbofi wakaita zvinhu because unongozudza kuti kana ndikamuudza kana atina ndisuda munhu ane mwana ndichawana achandida nemwana wani. Nemwana wangu. Yes. Tichidzokera patestimony yekutanga Apostle. Ndofunga ndanzwa musanangura muchiti mudzimai uyu ane zvinhu zvaaipiwa. Achinzi bata chichi, bata ichi.
tingati Apostle mwana angazive sei kuti zvinhu zvandiri kuitiswa zviri weird nekuti kana uchipiwa nemunhu mukuruka zvakafanana gogo urambe kaunongoti zvichida pamwe ndezvemumusha voziva sei vana kuti izvi zvatiri kupiwa zvakashata? Right, pavana vadiki zvinotinetsei Elizabeth. Ndosaka uchiona kuti munhu anozongomuka aamuroyi nenyaya yekuti porridge yaakadyiswa nagogo kana nastepmother kana namama wake chaiko haana kuziva kuti yakanga itori yekumusimbisa muuroyi. Handiti yakanga iri yekumuinisheta muuroyi. Haana kuziva zvinhu zvaaibatiswa, haana kuziva kuti zvakanga itori ritual yekuinishietwa. Handiti saka pavana vadiki panotinetse uyu aitokwanisa kutoona hake kuti wai ndoda kubatiswa chinhu ichi, wai ndoda kubatiswa chikalabashi ichi. Handiti vari vamwe anongobata. Handiti mangwana mwana akuzobatwa uroyi akudi but anenge asikuziva kuti chinhu chiya chaaibatiswa nagogo kana kuti nani ndo chacho chakonzeresa nhasi. Kune vana vari kuchengetwa nhasi mumafamilies umu vari kuinishietwa mune zvimwe zvinhu wachiiswa imwe mweya yakuvatambudza nhasi nenyaya yekuti aiti akachengetwapo mangwana ari kuenda kwanhingi kuholiday, mangwana ari kugara kwanhingi, mangwana ari kugara kwanhingi. Zvese izvozvo vabereki vasingazivi kuti mwana wedu ari kutoiswa dzimwe mhepo dzekuti nhasi vamwe vanhu vari kuita mamwe mabehaviour Elizabeth usinganzwisisi vanogona wakainishietwa mavaitochengetwa imomo kunzi iwewe watoo mukadzi wechakati, watoo murume wechakati. Chinhu chavo ichocho chaiwapa kana kuti upfumi, chinhu chavo ichocho chaiwapa masimba ndo chakaiswa pauri. Handiti saka nhasi unoyu unogona kuona munhu akuita humwe upenyu unenge hwemhuka. Handiti husinganzwisisiki nekuda kwezvaakatoitwa nasekuru waaigara nawo, nambuya waaigara nawo, nabamukuru waakambogara nawo. Handiti natete vaakambogara nawo. Ndosaka tichikurudzira kuti vanhuka chengetai vana venyu. Musarasire vana mukati umu mudzihama. Hamuzivi zvinoitwa vana venyu vari mukati mehama imomo. Saka chengetedzai mhuri yenyu uchiona kuti vana wako vari kukura sei. Yes. Apostle tichipendera ndofunga kune vamwe Apostle izvo vari kumhanya kuzvipatara zvinodhura. Munhu akangomuka akazvimba dombo nzaa ndofunga BP yavo vane chirwere chakati vapedza mari yese Apostle. Vanhu vachimhanya kumaavenues vachimhanya kunana beds vachiedza kuti munhu arapwe. Asi vakutozonzi aiwa apa hapana chatiri kuona, vanhu vanochinja chipatara vanzi aiwa ndofunga mishini yavo yakafa. Tingati here Apostle zvekuzvimba dumbu icondition yechipatara chete. Imi chitoudzwa nadhokta akatena kuti aiwa madii mambofamba izvi kutoda chivanhu chinoda kuti dhokta atoro munhuwo kana asisina bhachi reudhokta kana akumba kwavo kutone matarewo anoitwa ikoko kana yachikubudirei pachano kuti madii mambofamba imi chete makangomesa musoro muchiti aiwa munhu wedu toda kuti arapwe ngavaende kuAustralia vanorapwa, ngavaende kuIndia vanorapwa. Tingati here kune maconditionswo ekuti kuroyiwa kuriko asi zvakare zvimwe zvirwere zvinoda chipatara. Right, zvimwe zvirwere zvinoda chipatara. Ndosaka inini ndinototi pamunhu ari kurwara handingomhanyi kuda kutanga kumubatsira ndisati ndamubvunza kuti wakaenda kwadhokta here, wakaenda kuclinic kuhospital here. Ndo mubvunzo wangu wekutanga. Then munhu kana andipindura kuti ndakaenda ndakatoitwa matesti ese ndikadai varongoti hapana chavari kudi chavari kuona, ndo patinozochiti aiwa chiregai tichiite sei manje tichipinde mune zvemweya tochibatsirana. Handiti nokuti munhu anogona kuzvimba dumbu zvakawandisa Elizabeth zvinozvimbisa munhu dumbu zvinotoda kuchipatara. Inogona iri TB, handiti inogona iri cancer, anogona ane mafibroids, anogona ane magrowth. Handiti atanga kuitika mudumbu rake
saka zvinenge zvichida chipatara zvinoda kwadhokta zvinhu zvakadaro. Saka ukatanga waenda ukanoonekwa handiti then kana kuri kunzi hakuna chaonekwa kwozoita zvimwe zvokuti problem inogona kuonekwa Elizabeth handiti but treatment yobva yatoramba nekuti unenge wakaisirwa mhiko yekunzi kunyange aende kuchipatara haasi kuzorapika. Saka ndopetinenge takuti paipai tinosanwa kubatsirana nechipatara handiti kuti isusu kuno taakuita zvemweya then tiri kubvisa mhepo iya nemhiko dziya dzawakaisirwa kuti haasa nokutomborapika then wochienda zvako kupi wochiendako kuchipatara tabvisa mhiko. Do you know kuti kuna mwana wekuti anogona kutambudzwa nekunwa ma-ARV cheko achingorwara but achitonwa ma-ARV unenge uri mweya spirit of death inenge yakaiswa paari kunzi ngaatongofa handiti nechirwere ichochi kana kuti chirwere chinenge chatobata muropa rake ngachisarapiki. Saka ndopoonoona kuti ukanamatira pamwe ma-ARV aya ukadzinga mhepo dziya dziri pamunhu kumuita cleansing iya nechi unoona kuti matablets aya anodaira utoona munhu atoright atopika atoona appetite yechikafu zvese akutodya zvakanaka. Yes, saka zvirwere izvozvi zvekurwara zviri pairi zvimwe zvacho zvinoda kubatsirana nechipatara handitika. Ehe, tichipendera Apostle mashoko enyu ekupedzisira tine hama Apostle dzigere mukati medzimba vari kufungidzira kuti kuti ndimudzo ndine vana 5 azviite vana vatete vangu ende vana vangu vachito every time vangu vachida maschool fees. Vamwe vana dzatosara dzaanherera asi dzine vabereki vakaroorwa kumadheudheu varikugara kumadheudheu. Vamwe vana vatozive kana kurugara vabereki vavo vanhu vachingonzwa kuti vakaroorwa kwakati asi kuti azoti vari papi chaipo pavakanga vasiyana mbuya ndipapo. Vamwe ndivo vanosendera havanawo mari asi kuna baba uku vanenge vachingonzi mwana wasisi vakafa ende anongoramba ari mwana wasisi vakafa. This time akasatumirwa next time akatumirwawo ndizvozvo. Mashoko enyu Apostle kumadzimai vari kuenda kumamarriages vachisiya vana vavo zvokuti vanozotambudzwa ende kana uroyi unokasika kubatira funga ukuru vanoti kusina mai hakuendwe unobva kuti kusina mai ikoko ndokunonzoendeswa mhepo dzese afunga anongopractisa pauri kana uri uroyi unongonzi atangira ikaipapa tionoti shuwa zvinoshanda here. Mashoko enyu kuvabereki Apostle vakuenda muwanano vasina kutaura chokwadi kana kuti vagere muwanano vasati vabudirana pachena kuti ini ndine vana vangu kana kuti ini ndinomwa mapiritsi ini ndinoita izvi neizvi zvinhu zvakawanda Apostle zvinovanzika. Mashoko enyu kuvanhu ndekuchikudii? Right, inini ndongoda kuti kuvasikana nevakadzi ndiri kuda kuti siyai tsika yenyu yamuri kuita iyoyo yekuda kufadza umwe munhu wenyama through kuzvipinza mumatambudziko. Unoziva Elizabeth, it's very funny kuti unoona kuti munhu anosarenda pei yake yese mukunotenga mafuta ekubleacha achida kubleachira varume but pamwe varume ukazoona pamwe murume wanenge ainaye chimunhu chisingatombogezi munhu asingatombogeziwo zvake waari kupedzera handiti $500 yaari kuora inopera yese munhu ari kuti akanobayiwa mainjection akatenga mapiritsi akatenga macream ekuti ableache atsvuke. Ndiri kuti vanhukadzi gutsikana nezvaunazvo imbozvibvunzai kuti inga varume havadaro vanhu handiti of course tozoti vakadzi tinonzi tinosanwa kusiyana panowe nemusiyano but ngapasazove nemusiyano wedesperation wokuti uri kusvika pakuti mari yako yese iri kuenda pamafuta ekubleacha handiti mari yako yese zvouri kungoita everyday iwewe ndezvekuda kufadza varume kwose usiri kuda kuita zvinhu zvekuzvifadza iwewe kuti aiwa ndosanwa kutenga mafuta angu anoenderana neskini yangu handiti ndosanwa kutenga mbatya dzinoenderana nemiri wangu ndinosanwa kungozvigezera kungozvichenera but ukada kutarisa competition dzese dzekuisa kuwedzera magaro dziya
ndedze kutsvaga varume dzisi kuwedzera mazamu. Then unozoona zvinhu zviya nekufamba kwenguva munhu anoita kensa. Handiti waita kensa varume vaya vanosara vachinjoya vachienda mberi. Ende chinhu chandinoda kuchenjedza vanhukadzi nevasikana ndechekudai, usanyeberwa nevanhu vechirume kuti inini ndinobva ndinoda vakadzi vatsvuku. Handiti usanyeberwe nevarume ukanzi inini vakadzi vatema vari slimu, vakadzi vatsvuku vane mahipsi vane mazamu mahombe wanechi, ndo wandinoda. Uri kunyeberwa. Dhei raunomubata ari kukuhurira nemukadzi mutete, iwe wafuta kudai uchitadza kuita maworkouts ekuti ugare nebhodhi yako ingori health, wafuta waratsikira nenyaya yekuti waenda wanobaiwa mainjection, uri kukudza magaro ako, wanobaiwa mainjection, uri kukudza mazamu, uri kuita sei, uri kubleacha, uri kutambudza nyama yaMwari. Handiti dhei raunomubata achikuhurira nemukadzi slimu mutete, ndo panonzi paya fear men. Handiti ende ibva waziva kuti zvandiri kuswera ndichiita kana zvandaiswera ndichiita zviya ndaitamba nenguva yangu. Hauraramiri kufadza mumwe munhu. Handiti chinhu chinodikwa ingogara uri smart, kwete kuti uri kuitira smart murume, kwete kuti uri kuitira smart mukadzi. But iwewe pachako pauri une mukadzi hauna mukadzi, une murume hauna murume, be smart. Zviudza kuti inini ndinoda kugara ndiri smart, ndinoda kugara ndichinhuhwirirowo zvakanaka. Handiti ndinoda kugara ndingori ndingori munhu ari right health wise. Please vakadzi itai maworkouts. Musanyeberwa michinzi anzi ndobva ndazoda dumbu iroro, ndobva musi unoona ane munhu ane flat tummy, ndopaunozoziva kuti hauraramiri munhu. Usateneswe nemumwe munhu. Zvakangofanana newe varume vanobvuma here Elizabeth ukamutaura kuti inini ndoda murume ane 6 pack, anokutuka, anokutora tichienda unohure navo varume vavo vane ma6 pack. You see things like that. Saka munhu ingozviudza kuti inini pandiri pano kuti ndirarame life iri health, handiti ndinosanwa kuita maworkouts, ndinosanwa kubenefit, fat haisanwa kuwandisa mumiri, chichi deal with your tummy. Kana uchitongoona kuti tummy rega rinongobohwa pakuti ukapfekawo hembe dzedza dzinoti batirirei dumbu riya rinoita kuti dresi rako risabude zvakanaka. Handiti saka hausi kuzviitira mumwe munhu, uri kuzviitira iwewe. Saka ndoda kuti kune vanhukadzi, chinhu chese nemi vasikana, ukaziva kuti life yangu ilife yangu, my life my health, hauzo mara netunhu twakawanda. Handiti wabata ichi. Vakadzi vari kunyanya kupishana, kukwidza nekudzika nenyaya yoda kufadza munhu asina kana nebasa rese, munhu asingatogesi, wokuti manhero acho anotoenda kunorara asina kana kutombogesa. Asi ndiwo unorara zvino munhu anenge aine malosheni ari kubata kubva uku kusvika uku. Ari kuda kurara azorira munhu ari kutorara asina kugesa. Imagine that. Munhu ari kutorara asina kugesa kuti unomutokati nai mamusi kugesa, anototi aiwa iwe ndaneta iwewe ndaswera ndakamira nebasa unchikutsvagirai mari mheniwe. You see things like that. Saka vakadzi ngavadzidze kuzvibata, kuzvichengeta, kuziva kuti upenyu hwedu. Handiti izvi zvekuda kufadza vanhu vakasiyana ngatizviregerei. Handiti yes. Ndofunga mazvinzwira muri eZimbabwe ndichitaura naApostle Mwanalita vari kupa kurudziro kumadzimai nevanasikana kuti aiwa ukazvishandira hapana chaungada kana chaunganyengerera,
asi chavari kuramba ndechekuti chirega kungogara zvichida vaya vakadzi vanoti aiwa ko kana ndawanikwa chandichada chii, zvekugeza nezvekupoda takazvipedzera kare tatopinda mumba, hanzi unosiiwa wakatemba. Chirega kugara usinawo tumafuta tunonhuwirira, chingoita kuti ungonhuwirirawo, ungosmela good, ungopfekawo zvakanaka. Vane majojo tengi hanzi aiwa haikonai kugara muchingoti idumbu resadza, idumbu rechakati. Munhu ngaaite ma-workouts, zvinhu zvake zvinomitira zvakanaka. Ndofunga manzwa nhau yasisi kana kuti yamama vangu vanga vachipa testimony maererano nekurwara kwavakaita zvichiburikidza neurombo kana kuti ushereketwa wakaitwa panyama yavo. Zvinoratidza sei kuva nedambudziko rekuzvimbiswa dumbu nezvinhu zvekudyiswa kuhope. Vazhinji vanoti isu hatitende muhope, hatitende mune zvinhu zvinotaurwa nevaoni vemweya, asi kana zvazoitika kwauri ndopaonana kuti haasi madhirama. Vakatosvika pakuzvimba dumbu vakatozoponera kwaApostle Monalita. Saka tati aiwa regai tinyatsonzwisisa kubva kwavari kuti nhau idzi dzinobatana papi uye ndezvipi zvinhu zvinofana kutaurwa kana kuti kutaurirana vanhu vachipinda muwanano. Ndoda kuti vana dzimwe dzakusara dziri nherera, amai vapenyu, baba vapenyu, asi mumwe nemumwe anenge akaenda kwake. Votosara vachinzi vana vamukoma John, vana vamukoma Peter vakafa munguva yehondo. Zvinoratidza sei mubereki wako achikuramba, achikurasa, achiti wakafirwa nevabereki. Iwewe uri iwe mwana wamai vavo chete vachiitira marriage. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagu. Tiri pano paZim News BT TV. Vada kubata Apostle, namba ndodziri kubuda pascreen. Vane matambudziko akasiyana siyana, vari diaspora, makombo anosvika ikoko, hazvinei nekuti uri kupi. Even nyange uri muno muZimbabwe uchiti mari yekuti ndisvike ikoko Apostle handiiwane, vabate panhamba dziri kubuda pazasapo. Vanokwanisa kukuitira mabasa ako, wona zvinhu zvako zvatambanudzika. Tichitenda Mwari nevadzimu vedu zvichitiitira zvakanaka. Tiri pano paZim News ndichiti chisarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.